Hatisi kuzobvumbira kuti president wedu atukwe takanyarara. Ini nakamuswere takazviramba izvozvo tikatenderera tikati hapana munhu watinotya. Mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare nhasi unoyu musi wechina 25 December 2025. Kusangana kwatiri kuita pano paMbire TV patinokupakurirai nhau mururimi rweshona. Nyaya ndeyekuti bato reZANU-PF panapa riri kuratidza kuti riri kuadmita kuti zvinhu zvanga zvisina kumira zvakanaka, zvinhu zvakaita kuti mubato munge muine kupanika kukuru panguva apo Comrade Geza vakanga vachikurudzira veruzhinji kuti vange vachiratidzira vachipesana nehurumende yenyika yeZimbabwe nekuda kweukopo-kopo hwanyanyisa munyika yeZimbabwe. Pari zvino tiri kuona isusu presidential advisor munyaya dzezveupfumi Paul Tungwarara panapa ari kutaura kuti iye navamuswere ndivo chete mubato reZANU-PF vakasara vakamira nemutungamiriri wenyika. Izvo zvinobva zvaburitsa pachena mamiriro ari kutaurwa kuti akaita zvino mubato reZANU-PF kana tichitaura nyaya dzemakakatanwa. Vari kutaura ivo kuti kune mamwe maMPs airamba akanyarara panguva apo vaEmmerson Mnangagwa vakanga vachishoropodzwa. Pane kutaurwa kwekuti Vice President Chiwenga vanga vakaronga kubvuta masimba. Ndiwo mamwe mashoko akatenderera panguva apo vaMnangagwa vakazoita machanges kuchikamu chemauto eZimbabwe Defense Forces. Ndiwo zvekare mashoko mamwe aripo mhuri yeZimbabwe. VaChiwenga vanofungidzirwa ivo kuti vakanga vakaronga kuti hurumende yavaEmmerson Mnangagwa inge ichipidigurwa sekutaurwa kwazvinoitwa nezvigananda zviri mubato reZANU-PF. Panapa Tungwarara ari kuyambira maMPs kuti havafanirwe kuramba vakanyarara panoatakwa mutungamiriri wenyika, panotaurwa mashoko akaipa kumutungamiriri wenyika. Hatisi kuzobvumbira kuti president wedu atukwe takanyarara. Ini nakamuswere takazviramba izvozvo tikatenderera tikati hapana munhu watinotya. Nanhasi tiripo. Munozva ndakaenda kwaMakone obva tanobatana nawo naRebho Muswere. Patairowa taimborova takahwanda, asi patakasvika ivovo takanobatwa nemweya wehondo. Ndobva tataura tikati wenyoka yemabhurukuda pachena. Takabatwa nehondo yaMambo Makone. Nemweya waMambo Makone wakatigara. Tikataura vanhu vese kuti aiwa budai pachena kana muri serious. Hatisi kuzonyarara kana munhu akamhura president. Hatisi kuzonyarara kana vanhu vakada kuzvigaro vachidzikisa mukuru wenyika. Regai ndikutaurirei maMPs. Mukasiya izvozvo zvichiitika, zviri kuitika izvozvo zvichaitika pauri iwewe. Zvaunoregera zvichiitika mumusha mako kana zvichiitika munyika yako ndo zvichaitika kwauri saMP. Wozoona vanhu vachikupandukira mukaconstituency kadiki diki wotaza kuzvihendla, asi ukaita savaMuswere ukagara wakalaina up wakamira utaura kuti nyangwe mukauya makaita sei ndiri mupfupi zvangu saMuswere, asi kana zvaipa ndinoreba, kana zvashata ndinoreba. VaMnangagwa woye! Yese timu yamuri kuona ine mafoni apa ndosaka muri kuona ivo zvinova nemaIphone 17. Ndosaka muri kuona vane mafoni anodhura nemhaka yei